Saka nhai mama, chii chaita kuti mude kuuya kuno kuma DNA? Wobvunza baba. Baba, chii chaita kuti mude kuuya kuno motaurisa dii? Right. Ini chaita kuti ndisvike kuno kuinawe kuti vafana vemuraini vanombondiudza kuti amai ava vanenge vanombobuda buda. Dzimwe dzenguva futi ndindichiona anombononoka kupinda mumba kana ini ndasvika kumba ndabva kubasa. Mwana wenyu ane makore mangani nhai mama? Mwana uyu ane 5 years hadii? Saka nhai mama, ko mukawana kuti mwana uyu watakaita test uyu haasi wababa ava, muchazvitambira sei? Ko kana ari wababa baba, mukawana kuti imi hamusimi baba vemwana uyu, munozvitambira sei? Ndozvitambira zvakadai sei. Kana mai ndaona saizvo kuti mwana uyu haasi wangu, inini semudzimai ndomuda, mudzimai kundomuda, asi mwana wake anongoenda kuna baba vacho. Kana ari wenyu? Kana ari wangu ndinopa ruregero rukuru kuna amai ava. Asi imi makatarisa mwana, tisati tabudisa mazazo, makatarisa mwana, pane here chinoratidza kuti chekuti makamutarisa mwana munoti uyu mwana ndewangu kana kuti mwana haasi wangu? Imi munoona sei mwana makamutarisa? Mwana uyu inini kuda pamwe ndo inonzi nhodzerwa iyi handizivo, kakada kufanana nababa wangu. Zvakanomboita zvacho. Wakafanana nababa wenyu, saka motora ndokudzinza kwenyu. Ndo maonero anozvitaura. Alright. Regai tibudise maresults edu. Takaita matest. Totaura hedu maresults handizvo. Maresults akamira akadai. The alleged father is excluded as the biological father of the tested child. The probability of paternity is 0%. Muchidimbu tiri kuti baba vari kuchengeta mwana, imi baba imi hapana chenyu chiri pamwana, hamusi imi baba vemwana uyu. Baba, iwe una baba? Mwana haasi wenyu, muri kuchengeteswa mwana asiri wenyu. Mai ava vanomboendawo. Vomboenda zvavo nemwana wavo kuna baba vacho. Kana vasvika ikoko, kana kune rugare ikoko, vagarisana mushe ikoko, vogara ikoko. Inini zvakadai izvi ndatonzwa kurwadzika zvikurusa. Hasina tarisiro yakadai. Mama, mwana haasi wababa ava, mwana wamuri kuvachengetesa asi. Motozviziva here? Yeah. You forced me into this one.